Kuuraiwa kwaitwa our member Tafune on account of politics. Atitarisiri sebato kuti munhu anofanira kuluza upenyu nenyaya dzematongero enyika zvinoratidza muZimbabwe taita dambudziko chinhu chinotinetsa se-CCC nekuti isusu our responsibility sevatungamiri is to preserve life. Hakuna nyika inofanira kufamba hurumende ichishungurudza nekuuraya vanhu. Madifferences epolitics, madifferences emazano kuti ndine muono uyu wekuti tinogadzira sei madambudziko atiri kusangana nawo, but kana uchiona vanhu vachiuraiwa on account of politics zvinokuratidza tine dambudziko senyika. Muno muZimbabwe taita problem, nyaya dzese dzabva munyaya yesarudzo zvisinaita zviri pamutemo. Hurumende yeZANU-PF yakonewa kurana nyika, ndosaka muchiona vapedza vatambudzika, vakonewa kupedza urombo, vakupedza varombo. Why should we lose a life on account of politics? Chinhu chinotinetsa, that's why taudza maZimbabweans masteps atatora. Chekutanga kuengecha mapurisa, tanyorera mukuru wemapurisa kuti vanzwisise kuti nyaya iyi inofanira kutariswa. Victims ari kuramba achiwedzerwa asi perpetrator ari kufamba scot free. Munoziva kuti vatakudzwa ngazuri vakaitwa abducted masikati machena. A member of parliament kana achibatwa, kana munhu achiuraiwa masikati machena kumabvuku, funga zvinoitika kumarizevha, funga zvinoitika kana kusina makamera. Zvingonoratidza impunity, which is the biggest problem munyika muno, something that we don't take lightly. Ndosaka taita another step ekuengecha SADC, African Union, and more importantly the United Nations, nekuti vanhu ava victims of enforced disappearances ari kuitika muZimbabwe, and crimes against humanity atinofanira kuona kuti senyika as a continent and of course the entire world tinoita put our hands together to resolve this issue. Ndonya tinofanira kuti tigadzire so that the victims of enforced disappearances and more importantly murder is sponsored, vanoita rest in peace. Sebato we've met our commitment kuti atizorari kusvika nyaya idzi dzagadziriswa dzema enforced disappearances, dzema abductions nema politically motivated murder.